Pane hashtag iri kuti justice for Owen Muteri. Tatoona kuti tikasataura nezvazvo tinenge tisinawo kuitawo pati yedu. Mukomana ane 28 years anga achidzidza kuMSU masikati achiita degree rake resocial work, then manheru achishanda security guard. Akazobatwa robbery ndokubva atongerwa 17 years mujere. So nyaya iripo ndeyekuti mukomana ane mhosva here, angari accomplice here kana kuti angoriwo victim. Vari kutarisa nyaya yacho vari kuti haina kuwerengedzwa zvakanaka, uye mamamini valoyi vati vachatarisa kuti zviri kufamba mushe here. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Regai titange tanzwa nyaya yacho, then tozotarisa kuti what went wrong. So sezvatareva zviya, is 28 years, aiva mudzidzi kuMSU masikati achidzidza social work yake, manheru ari musecurity guard. One night panguva yaibatsira kuita dissertation, vakomana vakabva vauya vaine pfuti. Zviri kunzi nemhuri yekwake ndo vari kuburitsa testimony iyi. Vakamubata nemaoko vakashandisa mahandcuffs ake kumusunga, ivo vachivhura safe negrinder, vakatora $238,000 ndokubva vamanikidza Owen kuchera mari yakavigwa kunze. Mushure mezvese Owen akabva aenda kunoripota nyaya, kusanganisira mari yakasara ndokusvitsana nemapurisa. Asi zvinhu zvakashanduka. Pane zvakafungidzirwa nedare zvekuti Owen anga aine chekuita nazvo, kunyange achiti akanga ari victim. Nhasi panzvimbo pekupinda mubasa rake resocial work ave mujere 17 years. Mhuri yake iri kuti mwana uyu haana mhosva uye vari kuedza kuti awane appeal. So ndo nyaya yaOwen iyi. Ari kunzi akabatwa zvechisimba akasungwa ndokubva zoendeswa kunodhiga mari. Unotosha kuti mari yakudhigwa ichiiswa paiko muchiniko. Naye akomana mari dzongoiswa musefu dzoiswa kumabenki. Iye kunzi kwai mari dzinofushirwa. Zvinoreva kuti munhu uyu anoziva information dzese. But mumastreets umu ingori yowe makeyboard warrior akati aiwa nyaya iyi ngatiifambirei, pari kupisa hamawe. Mukuru uyu anonzi Owen ka kuri kunzi akambotaura kuti akapiwa share $5,000. Mubvunzo woti kwewo matsotsi rudziko ari friendly, chiko chiri kuitika? Hana kumurova, hana kumukuvadza kana kutora anything chake chiri related kuzvidzidzo zvake. Laptop yake yakasara, foni, zvese vakati chibata 5k. Pa 5k iye oti ndakazoona 2,800 pandaifushira. Mhuri yeZimbabwe hatitarisei masides ose. Kuvakabirwa muvanzwirewo tsitsi here. Mukuru Owen akakonewa kuexplain achichinja mastatements kubva 2024 achiita matrials achibabaika. Sorry vabereki, but Mwari ndo vanoziva chokwadi. Kana achinyeba riri dhiri and went wrong, pakaoma vakomana. This is 280,000 kwete 17k yaboss veko iya. I feel sorry for vabereki, but this guy knows kuti chii chiri kuitika. So guys, ndo nyaya iripo. Vabereki vabuda vakaita mavideo, vakaitwa mainterviews, vakati tiri kuchemera kuti mwana wedu awane appeal, agowanawo mutongo uri nani. Izvi zvekuti mwana anotongerwa 17 wedu we adzidza apedza social work, aiwa zvakanyanyisa. Vanoziva zvemutemo mukoma Fagio vati ivo guys ka nyaya iyi ngatiitarisei zvakanaka. Court found circumstantial evidence, untouched phone, laptop, leftover cash that he reported, suggesting possible involvement, sentencing him to 17 years. But a skilled legal counsel could have changed everything by proving lack of actus reus, which is the guilty act, and the guilty mind. Hama dzangu ukaona hama yapara uichipomerwa nyaya dzakaita sana armed robbery, rape, fraud, murder, musaite kungoti munhu aende kukoti asina kuita vedwe, unonyura. I mean a reputable lawyer. Naika batsiranai nepamunogona napo. Even akatoipara mhosva anogona kubuda akawana a good lawyer, anogona kuita argue the case in the court of law. It's possible kuti mukomana anogona akazviita, but kungoramba kuchema okunzwisa tsitsi mukoti okunyorwa pa social media sezviri kuitwa Owen izvi haisi defense zvachose. Mahashtag haaburitse munhu guys. Panotoda gweta rinosudurutsa munhu kumhosva, especially pakaita seapa pekuti hapana kana kubatwa communication yemarobhers naOwen vachironga kupara mhosva iyi, or any video riri kuratidza madrama. So they have an opportunity to go to high court so that the judges
votarisawo nyaya iyi, but hapana umbowo hunyowani huchaunzwa uku. Vanotongoshandisa zvakapuhwa kuMagistrates Court. The chances dzekuti mukomana anogona kupunyuka mhosva iyi they are very slim. There is a chance kupuwa a lesser sentence, especially mumhan'ari akadzosera mari yake. So when we say justice for Owen, we must understand what we are saying. That statement means kana akapara mhosva ngaasungwe, kana asina ngaaburitswe. Asi vazhinji havasi kuda kuziva kuti chii chiri kuitika, vari kungoda kuti Owen ngaabude tisingatarisi hedu zveuyu akarasikirwa nemari yake. I encourage all of the people kuti tipindire tibatsiridze kuti mari dzamagoita dziri kudiwa dzikwane. Zvinonzwisa tsitsi kuti mufana akaita seuyu agare makore akawanda kudaro ari mujere. Mangozvinzwira guys mashoko aFagiyo zvaratidza kuti ane ruzivo nezvaari kutaura. Panotodiwa maloya yekuti kwai ndinonozvipindira dry hands woskonzi guilty woti aiwa not guilty uchizvitaurira woga unorohwa nedzimwe dzanadhikwi dzimwe language dzekuti dzinotokuvhiringa iwe wofunga kuti chero ukachema ukazviumburudza ukabuda madziwa vangakunzwira. Aiwa kana vapfeka dziyanguwo tema maloya vanokudambura dambura. Thank you. I was telling people kuti courts are not moved by hashtags, emotions, sentimentality, public opinions, crying, tantrums, insults. Courts are moved by evidence and persuasive argument. Zvekuti mwana akakura ari munhu bho achitambura does not mean such a person is incapable of committing crime or the temptation to commit one. So isusu tiri kuti instead yekuita mahashtag panofanira kuitwa GoFund yekuti maloya awanikwe. Asi toda kutenda loya iroriya rati aiwa riri kuendako. Against all odds we stand for justice for Owen. Please let the truth prevail. Chero kukanzi kwaichi iye Owen ndiye akundosevhera iyo 5,000 asi vakatora 238 vongoenda. Chero kuchinzi kwai anga ari accomplice angakonwa kuva nema. Wapiwa 17 hapachina chekuluza. Ndinokudedemurai mese kuti ningi naningi naningi. Aiwa handitomborege. It's a deal. Ndo zviri kutaurwawo nevamwe mawarriors edu. Why maCCTV anga ari off plus safe isina alarm irudzi iyoyo ine 238,000. Ka-involvement karipo wena kusaziva kuti kaive voluntary here kana kuti kanga kari involuntary asi mukomana ane zvaakaita. Nyaya ndiyoyo guys iri mumastreets. Vabereki vaOwen, maticha ake kuhigh school, maticha ake kuprimary vese vabuda vachiita matestimony vakati Owen haasi temu iroro veduwe haabi Owen haasati zvamboitika izvozvo. So ndo zviri kunzi matestimonies iwayo macharacter testimony zvimwe zvakadaro zvinofanira kundoshandiswa kukoti poburitswa evidence maCCTV zvoratidza kuti munhu akanga akabatwa huruweki akaiswa pfuti zvese izvozvo zvinofanira kuburitswa court of law otherwise zvinogona kuzongoperera munzira. So guys vamwe vari kuti amanaka mapurisa makoti maprosecution havazvanhu vakapusa vaya vekuuraya tapuwa makore wani vakaverengegwa chibhuku nechibhuku nechibhuku. Chero vamwe vakati havana mhosva asi koti yakavapuruvha kuti vane mhosva. Vakomana vembudzi ava tati tingoona tese kuti vakabatwa kuti dzvi in as much as vanga vane position neinfluence but koti yedu yakangoti aiwa ava vakomana ava vane mhosva. So maybe ipossibility kuti mukomana akazviita, maybe haana kuzviita. Tichangomirira tonzwa kuti zvichaita sei since mama vatiwo vachambomanya-manya vombobvunza votsvakirawo namaloya kana kuti chii chavari kuda kuti hatizivi kuti involvement yacho iri kuti chii since the comment was very short. What she will look into it. So guys, ndo madhira aripo aya. Thank you guys so much for watching and please don't forget to like, share and subscribe. Vaiva manovel takakumirirai uko Zim Novel Narratives ndokwatiri tichitamba navamwe.